Zimbabwe's Vice President Constantino Chiwenga made headlines by affirming his support for President Emerson Mnangagwa, stating he's not prepared to take over the reins of power. Zambia mashoko vanhu vakuna kuti zviri kuitika maokero ari kuita events mu the ruling party ZANU-PF. We never know kuti are these people trying to make us fools kana kuti vari kuzama kuda kuconfuse ma citizens kana kuti vari kurongea vanhu vachazivi. After Vice President Constantino Chiwenga publicized achitaura mashoko achiti aiwa is not ready to succeed ED Mnangagwa. Zanambena mashoko anobuda nyuka panapo ndobva subscribe or like or turn on the bell icon. Tipina pana pamzimu ayo munyika mchinzi. This declaration is sparked discussions about the current political landscape in Zimbabwe and the dynamics within the ruling party. Chiwenga emphasized the stability of leadership in Zimbabwe, stating President ED Mnangagwa will continue to lead us until he decides to step down. His comments reflect a commitment to continuity at highest level of government, which he believes is essential for the nation's progress. The Vice President underscored the importance of focusing on governance that prioritize development. Ndo mashoko anobuda panapa tiona kuti aiwa vipi Chiwenga vanouya vachitaura mashoko ekuti aiwa inini I'm not ready kuti ndisucceed ED Mnangagwa, asi toyangovasiya vatonge kusvikira vachizoti ndakuda kustepa down. Zvitiko zvatiri kuona kuti the ruling party vatiri kuona kuti aiwa pane maevents akawanda akaitika vanhu avanyasukura kuti vakomana ava havasi kuwirirana panhau dzesuccession, but izvezvi mashoko avakuya achitaura ava mashoko akuconfusa vanhu vashati zvari kumbofamba sei. Embokuti semafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Abvina comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.